muchinjiko pane upenyu. Jesu atinditarise pasine pfuma ngezvenhando pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Makadiva na vamwari, toda kutenda Mwari mukati menguva dzemangwanani ano dzatagona kuti tisangane nekuda kwekuti Ishe atiitira rudo kuti tigone kusanganiswa tiri vapenyu, nyama nemweya zviri pamwe chete. Mukati menguva dzino tichacherechedza bhuku raMatthew chapter 22. Now bhuku raMateo parinonyorwa nemurume akanga akanangana kana kuti ari concerned neizvo zvakanangana kuponeswa kwevanhu zvikuru sei. Anoisa emphasis yake nekukurukura hurukuro dzake pavanhu vechiJudha. Now murume uyu paanonyora anoburitsa nyaya dzaJesu dzakawanda. Jesu paanotaura nyaya dzake dzakawanda mubhuku raMatthew, the writer deliberately anonongedzera Kristu achitaura nemifananidzo anonzi maparables. Saka Jesu kazhinji kacho aiti kana nyaya ikauya isiri kunzwisiswa kuti yotsanangurwa chirudzi hii, Jesus would take an option yekuti atsanangure nyaya iyi kuburikidza nemifananidzo. Saka Jesu aitora nyaya oiyanika pachena, kana achinga ayanika pachena otanga kutora zvidzidzo zvirimo vanhu vachidzidza accordingly. Vamwewo vakanga vaine pfungwa dzakanga dzakavhurika pari kutaurwa nyaya vaibva vakasika kuona kuti Jesu ari kureva kuti kudii. Vamwewo ndo vaizotsanangurira in the long run kuti zvandanga ndichireva zviya ndanga ndichireva izvi. So Matthew chapter 22 Bhaibheri rinotipa umwe mufananidzo wakataurwa naKristu. Verse number 1. Zvino Jesu akapindura akataura zvenavo nemifananidzo akati. Verse 2. Ushe hwokudenga hungafananidzwa noumwe mambo wakaitira mwanakomana wake mutambo wekuwana. Now Jesu ari kuda kutsanangura zvakanangana neushe hwaMwari hwekudenga.
asi kuti vanhu vanzwise pfungwa iyi zviri nani, anoti iye ari kuitsanangura yakanangana nemutambo wekuwana. Saka Jesu akagara paakanga akagara, anotora mutambo wekuwana weisapa, otora ushe hwekudenga weisapa. Pfungwa yake ichiti vanhu vakanzwisisa concept yemutambo wekuwana yakaitwa neumwe mambo rimwe gore, vanobva vanzwisisa zvekare zviri umambo hwaMwari wokumusoro kudenga. Mutambo wekuwana, number 1, unenge uine vanhu vazhinji. Mutambo wekuwana, number 2, une zvekudya zviripo. Mutambo wekuwana, number 3, une gadziriro dzinoitwa kumashure vanhu vasati vasvika zuva racho. Saka Jesu Kristu kana akatarisa pfungwa iyi, ari kuti vanhu vese vanofanira kuziva kuti nyaya yekuenda kudenga kana kuti yeushe hwaMwari inotsvaga kuti vanhu vagadzirire zuva racho risati rasvika. Saka time and again Mwari anenge achipresenta zvakafanira kuti vanhu vagone kuvandudzwa vafanire denga nengari yekuti mutambo wekuwana unoda gadziriro, ndizvowo ushe hwaMwari unoda gadziriro. Mutambo wekuwana une vanhu vazhinji vanenge varipo. Saka nyaya yekuenda kudenga, Jesu ari kuti haina basa nenhamba ichaenda kudenga. In actual fact, vanhu vazhinji vanofanira kuti vaponeseke. Ndosaka muchiona bhuku yazvakazarurwa pakutsanangura nyaya iyi, Bhaibheri rinoti mumwe wevakuru anobvunza oti ndivananiko avo, achiona vazhinji vakanga varipo. Mumwe oti ava ndo vaya vakabva panyika vakasuka nguo dzavo ndekudzichenesa muropa regwayana. Mushure mekutambudzika kukuru vakazokunda. Vanhu ava vari kunzi vakakunda, the Bible says the number could not be counted, vanga vari vazhinji. Saka Jesu ari kuudza vanhu vakamuteerera kuti varume hama, kana mafunga kuenda kudenga, do not limit yourselves nor limit the numbers, nekuti kudenga kwaMwari kuchaenda vanhu vazhinji. Now mutambo wekuwana zvekare une zvekudya zvinenge zvakagadzirwa zvinenge zviripo, sekuona kwatichaita murungano ruchitevera. Same applies kumusha wekumusoro kudenga. Mutambo wevana vaMwari vachinge vaponeswa uri kunongedzera nekuburitsa kuti Jesu achazogara nevazhinji vake vanenge vaponeswa vari kumusoro kudenga. There shall be a welcome table inenge iriko. Saka Jesu pfungwa yake inoti kana vanhu vakanzwisisa concept yemutambo wekuwana, havaite dambudziko nekunzwisa zviri nyaya yekuenda kumusha wekumusoro kudenga. Verse number 3. Now Bhaibheri raakuburitsa Kristu achitsanangura nyaya yake ichipfuurira mberi. Verse 3, Bhaibheri rinoti akatuma varanda vake kundodana avo vakanga vakokerwa kumutambo wokuwana. Varanda vakaramba kuuya. Verse number 4, akatumazve vamwe varanda akati, udzai vakakokerwa muti, tarirai ndagadzirira chisusuro changu, nzombe dzangu nezvakakora zvangu zvabayiwa, zvinhu zvose zvagadzirwa, uyai kumutambo wokuwana. Verse number 5, asi havana kurangarira, vakaenda mumwe kumunda kwake mumwe kutengesa kwake. Verse 6, vamwe vakabata varanda vakavauraya. Verse number 3 to verse number 6 yakuenda kuti itsanangure zviri nani kana kupa madetails ekuti mutambo wekuwana wamambo uyo wakafamba chirudzii. Bhaibheri riri kuti mambo mushure mekunge aronga mutambo wake wekuwana, pavhesi 3 akudeedza varanda, ndobva vapinda expense. Varume hama, endai munodeedza, tine vanhu vari palist, guest list yedu vatakakoka kuti vauye kumutambo wekuwana uyu, but nengari yekuti pamwe nguva dzapfuurira vasina kusvika, mambo anotora varanda vake ovatuma kunodeedza vanhu vese vakanga vakakokwa. Bhaibheri rinoti varanda vanoti vaenda vasvikako vakanga vakokwa vese vakaramba kuuya. Shoko raMwari roenderera mberi roti mambo akatumazve vamwe varanda. In case vaenda ava vanogona kunge vanotaura zvisiri izvo kana kuti havana kusvika, then the king send another batch yevamwe varanda kuti vanoudza vaya vakakokwa kuti varume hama, in case vauya vataura information iri shalo. The deep and the details of the story is, ini ndakagadzira tafura, chisusuro ndikagadzira, zvekunwa ndikagadzira, mombe ndikatobaya ndikauraya, zvese zvapachena. Chamirirwa ndechekuti muuye imimi mutambo wobva watanga. Saka second batch rakaenda ndokunotsanangura in detail
zvekuti munhu wese akanga ari nomo akanga aripo aifanira kunzwisisa. Now after that kind of an explanation, bhaibheri shoko raMwari rinoti vaya vakanga vaudzwa madetails ekuti mutambo wakamira sei negadziriro dzakanga dzaitwa vanobuda mumwe nemumwe oenda kwake. Vamwe vakabuda ndobva vaenda kumaminda avo, vamwe vakabuda ndobva vaenda kunotengesa. Then kuna imwe crew yakaenda in extra mile yekuti in case tasiya ava vanogona kutumwa zvekare vakadzoka. Nyaya iripo, let's deal with them and silence the mouthpiece. What did they do? Vanotora varanda vaya ndobva vavauraya. Let's revisit this narration tichiitora kuisa kuumambo hwaMwari. Mwari akafanana namambo anoti kana mutambo wekuwana wakwana, asi vanhu vari kufanira kuti vauye vakafanira vese vakakokwa vasina kusvika. God will make an extra mile yekupinda an expense yekutumira vanhu kuti vanotora vakakokwa. Inzwai vanhu vaMwari, muchato zvaunoita ndezvekuti vasina kutokokwa ndo vanonozara vachiungana variko. Vangatopopotere zvimwe kuti hamuna kutumira kadhi asi vageza vakauya. But apa nyaya iri so different. Vakakokwa vacho vari paguest list, vane makadzi ekukokwa ndo vari kuignore invitation iyi kusvika mambo aita an extra mile yekunodevadedza kuti avatore. Mwari ane vanhu vake vekuti kana akatarisa ropa raJesu pamuchinjikwa rakaenzanisa tese rikapa munhu wese mukana wakafanira kuti aponeswe. Saka kana Mwari ari kumusoro kudenga akatarisa pasi pezuva, every individual is a candidate yekuti agone kuponeswa. Saka Mwari ane vanhu vakawanda vari kudedza kuti vauye kuti vaponeswe nekuti iye akaripira zvivi zvavo, asi vanhu ava havasi kuda kuuya. Saka anotuma vanhu, vaparidzi, vaimbi, vanoita zvipi kuti vanhu vaMwari mutambo uya wakwana chiitai muuye. Maizviziva here vanhu vaMwari? When it comes to the salvation of humanity, God is very extravagant. He makes sure kuti aita zvese zvakafanira kuti vanhu vagone kuponeswa, such that munhu wese anosara asina chekublema Mwari about issue yekuponeseka. Saka Mwari akagara akati no, handigone kusiya vese vakafirwa nemwanakomana wangu ava vakadaro, ndobva atumira kuti vaende vagone kunodedzwa kuti vauye, ndobva varamba. Equally the same situation that this king faced, Mwari ari kusangana nayo. Mwari anzwa nekudedza vanhu vake vaakagadzirira pekugara vanofanira kuti vaponeswe kuti vauye, but still vari kuramba. Mwari haakundwe namambo uyu nekuti mambo uyu, the second verse says, akadedza vamwe varanda ndobva avatumazve, ndobva anovatendai munotsanangura with details. God in the same manner ari kutuma vamwe varanda in case vakambouya hamuna kuvanzwa zviri nani, ndobva akupai vamwe vaakuuya ava ndeye vanotsanangura zvinobatika. Vane madetails emutambo, muchiona tauya kudai musha wese wakatotsvairwa, zvikafu zvagadzirwa, mombe dzaurayiwa dzakazara dziriko, makeretse emadhiringi atopo, chiitai muuye sekutaura kwaita varanda vekutanga vaya. Now the king is giving the invitees a second chance. Same applies. Mwari zvaanoita kana akatarisa vanhu ari kumusoro kudenga, anomeka sure kuti vanhu kana vakaudzwa kekutanga vakasanzwa kana kuti vakasanzwisisa, he doesn't put the blame on those people. Zvingaita vamwe vedu pano kuti mukaudza chinhu munhu kamwe chete akaregedza kuita sezvamatara, maakuru amwe moti haasi kuda. Mwari puts the blame kind of on himself kuti pamwe handina kutsanangura zvinobatika kana kuti varanda vaenda vaita zvisiri izvo, regai nditume vamwe vanotsanangura in detail. Ndokugara pasi nevanhu, varume hama, muchiona tauya tiri kuita follow up yevaranda vamwe vambouya in case hamuna kunzwisisa. Mambo ati zvekuti nezvekuti nezvekuti. Now God gives every human a second chance on planet Earth. Vanhu vakawanda vakanditarisa vane mharidzo zhinji dzavakanzwa. Mwari ari kuita kuti munzwe dzimwe, kwete nekuti dzamakanzwa dziya hadzina kuparidzwa zvakanaka, but in case hamuna kunzwisisa zvaedza kutsanangurwa, zvinogona kukubatsirai kuti muwane umwe mukana. God is a God of second chances. Pakunangana nekuponesa vanhu vake, Mwari anomeka sure kuti haasiye munhu asina kunzwisisa. Zviri nani
pambotuma bhazi revamwe varanda vekutanga vakaenda vakaita basa sezvavakanga vatumwa namambo. Anotuma zverimwe bhazi oburitsa zvedzimwe mari. God is always forking out from his accounts kuti vanhu vagone kuponeswa. Anoita zvese zvakafanira zvakananga nekuponeswa kwevanhu, and he is always presenting second chances. Vanhu ava vari kunzi naMwari vatumirwe zvevamwe varanda, vanhu vatomboramba pekutanga. Varanda vaifanira kungosvika voti vanhu vaya varamba kuuya, mambo ototi mutambo ngaupfuurire mberi, but hazvina kudaro. Why? Nekuti Mwari anopa vanhu ma-second chances. Zvinogona kutodaro vana vaMwari, when it comes to the issue of second chances, iwe unogona kutozvinyima second chance, but God gives humanity second chances. Saka mambo ndobva atumira vanhu vaenda. Bhaibheri rinoti vaya vakanoudzwa vakanga vakokwa vaya vane mazita ari pamakadzi emuchato, mumwe ndobva asimuka ndobva atora badza rake ndobva aenda kumunda, mumwe ndobva asimuka ndobva atsiga bhero rake ndobva akutofamba akutoshedzera, zvichida mumwe ndobva atora magasi ake ekunamisa mapoto akutoshedzera chinama mapoto achienda. Bhaibheri rinoti vamwe kumaminda avo vakutoenda kupfumvudza kunochera makomba vachimirira kuti mainputs auye, asi mambo ane mazita avo paguest list yemutambo. Vamwe kumabasa avo vakutomhanya vachiita zvese kuti varegedze kuenda kumutambo wamambo. Inzwai vanhu vaMwari, kumutambo wamambo uku kwanga kune everything that was done for free. Zvikafu zvagadzirwa ndezvamambo, hazvisi zvavo, chavo miromo yavari kungouya nayo kuti vagone kudya vari ipapo. But kunyange zvakadaro vanotiza mutambo wekuwana. Maizviziva here imimi kuti vanhu vakawanda vagere pano vanoisa so much effort pane zvinhu zvakanangana nekusaponeswa kwavo, vachitiza ruponeso rwuri pachena. Vanhu vakawanda they fight so hard not to go to heaven. Simba rekufamba kuenda kumutambo nekunogara vanoita maspeech voita vanhu vozodya ishoma pane simba rekuti munhu anotora badza achienda kumunda kwake. Simba rekuti wasvika wagara vanhu vaimba rwiyo rwekutanga vari kumutambo wongodaira wogara pasi ishoma pane simba rinoshanda kuvanhu vakatsiga zvavakatsiga vachienda kunotengesa. Bhaibheri riri kuburitsa vanhu vanorwa so hard kuti vasaponeseke. God is troubled somehow nekuti anenge aita zvese zvakafanira kuponeswa kwevanhu, asi vanhu vachitiza panzvimbo dzekuponeseka. Now vamwe vanotofamba vakutoenda avo pavari kutaura nyaya yavo varume kune mutambo woku sekuudzwa kwamaitwa mambo anga akakukokai itai tiende, then mumwe ototora zvake zvaanotora akuenda kumaminda, mumwe kumabasa avo. Then pane imwe crew inobva yaenda neextra mile yoti varume ava tikavasiya chances are high vanogona kunodzoka, kana kuti varume ava tikavasiya vari vapenyu vanogona kuramba vachitaura nyaya yekuti kokai, let's kill them. And Bhaibheri paverse number 6 rinopera richiti vamwe vakatora varanda ndobva vavauraya. Let's have a reflection of verse 1 up to verse 6. Da kuti tiise mutimeline of the events dzakaitika mukati meupenyu watiri kurarama. Mambo ndobva aronga mutambo, mambo aronga mutambo ndobva akoka vanhu. Some, in fact all of them did not come, they refused to come. Then mambo ndobva aita extend an invitation kuti agone kuvadeedza zvekare, vanhu ndobva varamba vamwe ndobva vaita an extra mile yekuti vatore varanda vanhu vaMwari ndobva vavauraya. Now maizviziva here nhoroondo yekuponeswa kwevana vaMwari, God had a chosen generation that he had, yaakakumbira akaisa pachena akati imi muri vasanangurwa munofanira kuti mupone. And they had a first hand or an upper hand, or they had priority in terms of salvation. But what happened? Shoko raMwari parakasvika kwavari havana kuriteerera. Vamwe vavo vakatoti tina Mesiya arinyana anofanira kuuya, wedu haabve kumuvezi. Our Messiah cannot be that mean. Ndobva varegedza kuteerera shoko raMwari. Vamwe vacho vakatoita zvekuti vauraye varanda vaMwari vakaparidza evhangeri. That's why you see that in the line of history you find that madisciples ese akaparidza evhangeri akafa achiita zvekuurayiwa, except for John the Revelator akazofa in natural death, vatomupotsa vachida kumupisa nemafuta. If you check again you understand kuti vamwe vese vakazorarama kumberi uku vakafa vachifira shoko raMwari. That's when we also incorporate and see as things unfold
we see even in the period of the dark ages, chii chakaitika pane vakachuza option yekuti zvekuenda kudenga izvi zviri kutinetsa, ivo varanda vari kupota vachitumwa ava ngativauraye, and they silenced. In fact, let me say they thought they were silencing the voice raifanira kuti rirambe richivaudza zvekuponeswa kwavo. Verse number 7, there is kind of a paradigm shift. God has changed his approach. Now mambo uya Bible rinoti pavakaurayiwa nevaranda vake ava. Verse 7, zvino mambo wakatsamwa akatuma hondo dzake akaparadza vaya vakavauraya akapisa guta ravo. You know, mambo ndobva ati ini simba ndinaro, hondo dzakazara machisiti nawo, parafini iripo, varume hama vama muchikoka vaya varamba vaya, zvomuita imi muchisimukai nehondo dzese nengoro dzemabhiza nemachariots, go and destroy them and destroy the city. Ndobva vasimuka. Verse 7 confirms mwara mambo akavaparadza, ndobva vafa vese, ndobva vapiswa. Why? Nekuti vakaramba kuteerera mambo achiri kukoka. Verse 7 iri kutiudza kuti kana Mwari akaramba ogombedzera vanhu, kana vanhu vakamurasisa zvekusvika pakuramba zvekurwa naye, Mwari ane hondo dzake dzekuti akazodziburitsa musana wenyasha waenda nawo kwane musana wehasha. Mukarangarira bhuku yazvakazarurwa, Bible rinoti there is a time that will come, and when that time comes, hasha dzaMwari dzichati dzasimuka, makomo achida kunzi awire vanhu vachikumbira kuirwa navo, vamwe vachimhanya kuti shumba dzivamedze, vamwe vachimhanya kuti gungwa rivamedze, but nothing will be able to go that way. And the Bible robva rabvunza roti munguva yakadai yekuti hasha dzaMwari dzasimuka, who shall be able to stand? So in this lifetime, God is inviting everyone to heaven, and ari kuita zvese, otumira vaparidzi, oita maextra expenses, nekuti Mwari achiri kurarama ari pa verse number 1 to verse number 6. But kana vanhu vashinga kuramba vakurwa naye, God will resort to verse 7 where akutumira hondo dzake. Hondo dzaMwari musadzijairire. Kana Mwari akafunga kuti hondo dzake dzakurwa, hapana anogona kuramba ari mupenyu akamira. Now it seemed as if the chapter yevanhu vekutanga closed, nekuti verse 8 inouya nenyaya iri kuita kunge verse 1, iri kuita kunge a new story that is beginning afresh, iri kutanga sekunge hapana zvamboitika kumashure. Verse 8, zvino akati kuvaranda vake, ndimambo uyu, mutambo wokuwana wakagadzirwa, asi vakanga vakakokerwa, vakanga vasina kufanirwa. Verse 9, naizvozvo endai kumaradzano dzenzira mukokere kumutambo vose vamunowana. Verse 10, varanda ivavo vakabudira kunzira vakaunganidza vose vavakawana, vakaipa nevakanaka, imba yokuwana ikazara nevagere pakudya. Now verse 8, Bible rakuti mambo anobva agara pasi oti varume hama, vatanga tatokokera vaya vanga vasina kufanira, saka imi sevaranda chisimukai muende pamharadzano dzenzira, at the crossroads. Kana masvika ipapo, deedzai benzi rese ramaona. Verse 8 ine temu randiri kuda kuti vanhu vanzwisise. Mutambo wekuwana une vanhu vakaufanira kuti vange varipo, but Bible riri kuti vatombodedzwa vacho havanga vasina kufanira. Saka what it means is mambo anga angoriska wake akati kunyangwe kuno kwakanaka nezviriko zvakagadzirwa zvakanaka, dai vauyawo nevasina kufanira. Church yaMwari, teererai mundibate, umambo hwekudenga hunofananidzwa nemutambo wekuwana wakaitwa neumwe mambo. So this king invited people who were not worthy to come for the wedding feast. Mwari ari kumusoro kudenga also extends an invitation yekuti chero vasina kufanira kupinda denga vauyewo. Kana mambo achiti vakanga vakakokwa vanga vasina kufanira, it means not even one of them was worthy to come for the wedding. What it equally means is nevakakokona Mwari kuti vauye kudenga, not even one is worthy. Saka chinoitika chii? Tinofaniriswa na Mwari. Saka God is the one who works
kuti isu tigone kufanira kuti tigone kupinda denga. Saka Mwari kana akatarisa vanhu vari pasi pezuva, hapana ari beyond redemption. Munhu wese anogona kuponeseka. Saka Bhaibheri riri kuti wese hake neanogona kunzi haana kufanira maziso evanhu anodikanwa kumutambo wekuwana. Kana Mwari akatarisa, anoziva kuti kudenga kunofanira kuti kuuye vanhu vamwe vari pasi pezuva vekuti kana vakaonekwa nevanhu vanonzi ava havana kwavanoenda. Vamwe vachara mastatements ekuti kana uyo akapinda denga indopinda nerivhesi, vamwe voti uyo akapinda denga indopinda richikunguruka richikambaira. Bhaibheri rati everyone, even those who are unworthy, should be found on the wedding feast. Saka Jesu ari kumusoro kudenga ari kuziva hake kuti paakafa pasi pezuva aitenga nevamwe vanhu vanonzi havana kufanira. So only maybe in the circles of Christianity where we may be judgmental enough zvekubvisa vamwe vanhu mazita avo mubhuku yeupenyu sekunge tisine penzura yacho yekudaro. But the Bible is very clear. Mambo akakoka nevakanga vasina kufanira. Varipo here vakanditarisa vanogona kufungidzira kuti havana kufanira. Varipo here vakaudzwa nevanhu kuti hamuna kufanira. Bhaibheri ratiudza pachena rikati mambo akakoko vasina kufanira. Iyemi munodikanwa kudenga. Mwari anoziva nekwamunoswera, and he is not shocked with that. Mwari anoziva nezvamunombobata, haanetseke nazvo. Chaari kuda kuti vanhu vauye, kana vachinge vauya ovafanirisa. Saka nevese vasina kufanira vanonzi havaite. Bhaibheri rakukokai, God has a place for you. Humans may not have a place for you, but God has one. Vakagara pano pasi pezuva vakakutarisai ima mukwane, asi Mwari anoziva hake kuti munokwana. Now, verse number 9, vanosimuka voenda pamharadzano dzenzira. Vasvika pamharadzano dzenzira vanotanga kushedza wese wavaona haripo. Iyi concept iyi handinyatsonzwisisa kuti inofamba chirudzi yekuti munhu angosimuka aenda pamharadzano dzenzira. Vasvika pamharadzano dzenzira vari kungoona munhu ari kuzvifambira akatsigawo bhasiketi remadomasi, ambuya maafunga kupi, ndichambonotengesa madomasi. Aiwa, mambo ari kudai kumutambo wekuwana, uyai. Ndaandisanda uyai. Munhu akutoenda akutofamba paya, mumwe mudhara achipfuurawo nebhasikoro rake achichovha. Vakomana votomisa varanda sekunge vane zvisvinhu zvavada kuita nemudhara uya. Mudhara uya odonzera peri rake kumashure, peri kwe mabhureki romira. Mudhara uri kunanga kupi? Ndichamboenda kugrowth point ndichimbomira. Kwaita mutambo wekuwana kwamambo unodikanwa. Vakamira vari paya, vanoonawo vamwe vanofamba vari group vari mhomo. My imagination tells me vachifamba vari mhomo. Pavanosvika paya, varume imbomira indimbokuudza inyaya iri pano. Kwaita mutambo wekuwana kupi kwamambo. Saka todii zviya, handei munopinda munokwana. Vagere paya vakamira, voona vamwe vari kubva kumabhawa vakabata doro ravo. Varume hama imbomirai zvekumwa izvahandei kune mutambo wekuwana. Voonawo vasikana vehusiku fambi dzichifamba, musati maenda kunoshanda vasikana, imboyei kumutambo wekuwana. Chemberewo dzichifura nepamharadzano dzenzira dzomiswa nevaranda, vovatora voenda nawo kumutambo wekuwana. Kusvika vanhu vazhinji vadedzwa. Mutambo wekuwana unofananidzwa neushe hwaMwari. Kana Mwari akuda vanhu vake kudenga, he can call them from anywhere. Anonovadedza pamharadzano dzenzira nevamwe vaasingazive. Bhaibheri roti ndobva vakoka vakanga vakanaka nevakanga vasina kunaka. Apedza ake Mwari akati vakanga vakafanira, vanga vakanyorwa kuti this is the chosen generation, varasa metsi yacho. We cannot do it anymore. Let's spread even to the Gentiles. Let's cast the net wide and invite everyone to come. And at the crossroads, we know everyone will be moving around. And vanhu vaMwari vakawanda vanotorwa ipapo. Vakamira pamharadzano dzenzira. God is getting into a third expense yekutumira vamwe varanda kana vanga vaina allowance yerisk nekuti vainosangana nemabhinya kunzira. They went. Why? Because God wanted people to come to the wedding feast. Saka mambo ndobva ati enda henyu vakomana, zvinoitika kana muchida lunch ndinokupai muriko, imbonodedzai vanhu vauye pano. We want people to come to the wedding feast. So Mwari anobva angoronga oti kana vakafanira kuti vaponeswe varamba, kana kuti vanga vari paurongo hwokuponeswa varamba, chingotorai chero wamatora chero muroad. Nevamwe vasina kana plan, nevamwe vagara pamabhiriji, nevamwe vari kungozvifambira, nevamwe vamunoona vakazvambarara, vatorei vese.
dedzai munhu wese. Now kana iri nyaya yekuenda kumusoro kudenga, inofanana nemutambo wokuwana wakaitwa neumwe mambo, wakadedzwa vanhu vese. So the journey to heaven is going to be very interesting, nekuti kwakakokwa munhu wese mukusiyana kwavo, vanotaurisa, vanenge vakanyarara, vanoudzwa zvekuitwa nevamwe, vanoudza vamwe zvekuita. Everyone is equal, for the Bible says at the foot of the cross the ground is level. Saka vakadedzwa vese, vakanaka nevakaipa. Nyaya yedu inopfuurira mberi. Vanhu havadedzwa vanonozara mumba muya vapinda, imba ndobva yazara. Imba yazara ine vanhu vabva kwakasiyana siyana. Mukusiyana kwavo, Bhaibheri rinotiudza neimwe nguva mubhuku yazvakazarurwa kuti kuparidzwa kwevhangeri kunofanira kuti kuende kunyika dzese, kundudzi dzose, kuvanhu vose nekundimi dzose. Kana zvichinge zvadaro, kuguma kubva kwasvika. So mambo paanokoka vanhu kechitatu, ari kudedza vanhu from different nations, kufananidza umambo hwaMwari nemutambo wokuwana wakaitwa nemumwe mambo, kuti kana Mwari wachingodedza everyone from any corner, the heavens are open for business. Vanodedza vamwe vakakura vasingazive kuti kunonamatwa, vamwe vakakura vari pamakumbo en'anga, vamwe vakakura vachiita zvakasiyana siyana, vamwe vakakura vasingazive kuti zvinhu zvinofamba sei mukati meupenyu. But God is extending an invitation to everyone, nekuti kana zvekuponeswa zvasvika, denga rinofanira kuzara sezvakaita imba yamambo, nevanhu vakatorwa mumaradzano dzenzira mukusiyana kwavo. Ndudzi dzose, ndimi dzose, vanhu vose vanofanira kunge varimo, nemarudzi ose nekusiyana kwavo. Vanhu ndobva vakagara. Verse number 11. Zvino mambo wakati achipinda kuzoona vagere pakudya, akaona munhu usina kupfeka nguo yomutambo wokuwana. Akati kwaari, verse 12, shamwari, wapinda pano seiko usine nguo yemutambo wokuwana? Akanyarara. Now, verse 11 marks the turning point of the whole story in the chapter in chapter 22. Mambo zvaanoita anoti vanhu vaunganidzwa vari paya, ndobva achipinda akuita inspection, achicherechedza kuti zvakamira seiko mukati umu. Paanopinda muya, Bhaibheri rinoti paanofamba achiona vamwe vanhu vese varipo, maziso ake dhuma neumwe muchinda akanga asina nguo yemutambo wokuwana. Bhaibheri harisi kuti akanga asina nguo, hembe aitonadzo dzake dzanga dzakamunakira, but anga asina nguo yemutambo wokuwana. Mambo ndokunanga paari, nhai shamwari, uri kutsvageiko muno iwe? Wapinda sei usina nguo yemutambo wekuwana? Wapinda sei nhai comrade? Bhaibheri rinoti akabva anyarara. Now verse iri chapter 22 verse 11 rine zvariri kunditaurira. Chekutanga, vanhu vatorwa pamaradzano dzenzira vachingodedzwa randomly. Vamwe vanga vane mahovhorosi vachibva kubasa kumamaini, vamwe vanga vane maworksuit vachibva kwavaibva, vamwe zvinodaro vachitobva kuzvigure vane regalia yavo, ndobva vadedzwa vese, vadedzwa ndobva vauya kumutambo wekuwana. What it means is hapana communication yanga yaitwa prior kuti vanhu vauye nenguo yemutambo wekuwana. Saka zvazvinoreva ndezvekuti vanhu vaitorwa, kana vatorwa vouya kumutambo wekuwana. My assumption being at the wedding feast ndo paipuhwa vanhu nguo dzemutambo wokuwana, nekuti kumashure kwese uku vatorwa panzira apa hapana aiziva nezveprogramu iyi. Saka vamwe vese ava vakagara mukati umu, mukusiyana kwavo nekwavabva vane nguo dzemutambo wekuwana, asi comrade havari wani havana. Saka zvazviri kureva ndezvekuti comrade ava vane hembe dzavo, asi yemutambo wokuwana havana. Meaning chances are high kuti padhoo paya vamwe vachipuhwa nguo yemutambo wokuwana ivo vakairamba, vakati ini yangu yakandinakira, ndakatopfeka iyoyi,
zvandakapfeka izvi zvakatofanira, regai ndingopfeka izvo zvindipinda, handichiri kudiwa kuti ndingoparticipata mumutambo ndoenda zvangu. Pamwe vakanga vari padhuva, aiwa panoda nguo yemutambo wokuwana, nekuti kana mambo achinge akuzouya kuti aone kuti takafanana, pane nguo yemutambo wokuwana iripo, ishi template rekuti tigone ndirori iri, saka chipfekai pamwe zvichida akaramba. Zvinogona kutodaro kuti mufesi uyu had a very nice suit yaikonanga yakadarika dzimwe nguo dzemutambo wokuwana. Remember, measurements were not taken. Saka zvinodaro pane vamwe vakapuwa nguo dzemutambo wokuwana asi dzakakura, vamwe vaine dzidiki asi vanga vaine nguo dzemutambo wokuwana. Uyu anogona nga ane his nice clothes asi paakapinda mukati he was not supposed to be in, nekuti mambo anobvunza, wapinda sei muno, uri kutsvagei muno iyo nenguo yako yaunayo? Muno munoda nguo yemutambo wokuwana. Vanhu vaMwari, ndauya kuzokuudzai kuti mutambo wekuwana ndo wakafanana nenyaya yekuenda kudenga. Umambo hwaMwari kana vanhu vamo vanofanira kunge vese vakafanana. Kufanana chirudziko, vaine nguo yemutambo wokuwana. How? They should wear the righteousness of Christ. And the righteousness of Christ, vakadzidza vanoiti dikaiosune. Now dikaiosune is imparted righteousness, kuti utsvene huri pana Kristu hunotorwa wopfekedzwa pavanhu. Kana vanhu vapfekedzwa, Kristu paanotenderera achitsvaga utsvene hwake, anoona vanhu vakaita vatsvene saiye, nekuti isu pachedu hatigone kuzviponesa. But kana Mwari akatenderera for the guard of honor, achiita inspection yake, akaona vanhu vakafanana na Kristu, for the sake of Christ he will spare us. Saka vese vachapona kana kuti vanogona kuqualifya mushe hwaMwari, vanhu vanenge vaine kubwinya neutsvene hwaKristu, kwete hwatakazvipa asi hwatakapuwa naMwari. Saka what it means is, dziya dzakapinda sina nguo yemutambo hadzina kugona kumira padhoo kuti dziwanewo nguo yemutambo, zvichida dzakaramba. Pane vanhu vakawanda vacharamba kuenda kumusha kumusoro kudenga, not because they are not supposed to go, but ivo vaita choice yekuti hatisi kuda zvekufanana na Kristu. Muimbi werweyoti ngandifane na Kristu mukururama. You know, nyaya yekuenda kudenga haikundwe namambo ane mutambo wake. Nyaya yamambo ane mutambo wake iri kubatsiridza kuti tione zviri nani, bigger picture yekuenda kumusha kumusoro kudenga. Saka mambo kana ari so concerned nenguo yemutambo isina muchinda uyu, what more Christ being more concerned with his righteousness. Bible rinoti vakamutora ndobva aiwe shamwari, varanda ndobva vamutora, budai naye ndai munopedzera naye ikoko, then ndobva apedzerwana naye ikoko. Nguo yemutambo yaakanga asina yakamukosta. You know, anga atopinda wena dzakatogara dzichinzwa announcements achiitwa, toda kutenda, takuda kunotanga, patichatanga mambo achatosvika zvai, kana asvika ongoongorora kuti gere zvakanaka here. Zvichida pane vasina nguo dzemutambo, takumbira pota endai munotora padhoo, dzirimo dzakagara. Toda kutenda kana vanhu vakuda kuzvisunungura marestrooms edu ariko neukoko, tinotenda tingaendere mberi zvedu nekuimba. Toda kutenda announcements achiuya one after the other. Toda kutenda chikafu chinenge chasvika chachinzi chapedzisa kugadzirwa chakazara. Toda kutenda musazodyise munozonzwa mudumbu, announcements achiuya dzirimo dzakagara dzirimo. And each and every time, every announcement that came was a reminder yekuti wangu tora nguo yemutambo. But akaramba akagara asina nguo yemutambo arimo until the king came. Now vanhu vaMwari titorimo wena muprogram yekuenda kudenga, takatogara tine vamwe nguo dzemutambo vatora, isu hatina hedu tigere, ameno tiri kutembei. But remember, before the wedding feast kick starts, the king will have an inspection yekuona kuti vanhu vese vakaringana here kuti tigona kutanga. Saka before we go to heaven, God will not be able to take those vasina kururama kwa Kristu pavari. Saka achaita sei? Achangotenderera kuti aone kuti tinogona kutanga here mutambo. What does that mean in that timeline atambotaura iya? This marks the period of the investigative judgment. Apo Kristu ari kuongorora mazita achipinda, names being accepted, names being rejected. Mutambo usati wakwana watanga, regai timboona kuti vanhu vese vakafanira kunge vari muno, asina kufanira kuti kunge arimo. Before the wedding feast yatanga, varanda vanomutora wenda naye panze, unopedzerana naye ikoko. Saka God is running a series of the investigative judgment. Kristu ari mumiriri wedu. Zita richiti rikapinda, Kristu ori mumirira nemavanga aya, ndakaedza izvi neizvi, munhu anofanira kuti aponeseke. Vatumwa vouyawo nemarecords avo, vosvika voti
with terrible exactness takarekodha 1 2 3 4 Kristu osimuka zveomirira objection my lord mavanga aya neropa rakadeuka pamuchinjikwa nezvivi zvakareururwa zvemurume uyu anogona kuti aponeseke zita richipinda zita richibuda. You know, the registration process is ongoing. Kaperiod kaya kekuti program isati yatanga vanhu vanenge varimo zvavo asi vachimhanyisa registration nyorai mazita nemafone number nekwabviwa zvichida nemanamba eko cash nemabank details. That is the ongoing process. People are registering to go to heaven. Mutambo hausati watanga, vanhu havasati vanyatsoenda kudenga. We are in the process of going to heaven, but in the process there is investigative judgment along the way. Saka zvakadaro munombopota muchimiswa mazita achipinda mamwe achibuda mamwe achirambwa. Vano travel outside the country, they know it better. Kuna anonzi ma checkpoints. Pamunosvika momira pa checkpoint. Checkpoint inogona kuve disturbing. Checkpoint yekunge maakutosvika pamurifana kuti muende. Suppose you are going to Lusaka. Maakusvika mulusaka muona checkpoint iripo. Immigration yoti tione mapepa ekufambisa muwanika hamuna. Rundo rwatoguma. But mabva kure wena, matobva kuHarare. Matombofamba wena. Ndo zvichaita makristu akawanda. Tatombofamba wena. Tatogara panzvimbo pekuti tiponeseke. God is saying, whilst the process of registration is ongoing, let's make sure kuti mazita edu arimo tiri registered. Let's log in, put the heavenly password and make it to heaven. Atidi kuzoti Mwari agozobvunza akagara kutsvagei muno. Nai comrade, wapinda sei muno muiwewe? Wakwana nepapi? Nepadoo ndopo wani pane nguo yemutambo. Wapinda sei? Ndakanzwa vhangeri. Inga vhangeri racho wandori noponesa kuti vanhu matendeuke. Ko sei usina nguo yemutambo? Ko sei usina chimiro chakafanana nechaKristu kuti ugone kuponeseka? I leave a challenge to all of us kuti Mwari atibatsire. Mutambo wekuwana wakaitwa nomwe mambo ndo unofanana nebigger picture better event to come yekuenda kumusha kumusoro kudenga. What do we need? Zvese zvakafanira kuti tigare mumutambo wekuwana dzamara wapera. Kunyangwe takatorwa crossroads kwakasiyana siyana, let's have the wedding garment. Kunyangwe Mwari akati nhonga kubva kwakasiyana tichinyorwa kubva mumatope, ngatiwekei nekuzvimisira by our power of choice to choose and allow Christ to work on us so that we wear his character as the wedding garment. Kuti kana Mwari achinge akuzoona vakafanira nevasina, Kristu mukuziva kwake nechimiro chake anotifanirisa tigoenda kumusha kumusoro kudenga. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Amen. Rukariro ulo rwangu rusimbire kuna Kristu, andingawiri nemunhu asimuzita ra Jesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye romaneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo
chimwe ndicha